Musandipfuurewo Tenzi. Inzwai ndochema. Apo maitiro vamwe vanhu vavadaidza. Musandipfuure Tenzi. Muimba anoti muponesi. Pane imwe nguva paunoona kuti apa Jehovha vaenda handichavaoni. Unongoita zvekunzwa kuti Mwari ari kuropafadza but kwako kuri dry. Muimbi anoti apo pamunenge makurangarirawo vamwe baba mamwe kugamuchidzawo vamwe zvikomborero musandipfuurewo ndipowo wenyu mutsa Ndinzwireiwo tsitsi baba, ndiri kupfugama, kuteta, kukumbira. Ndinzweiwo pandiri kunamata. Kwanzi nemuimbi panapa, ndiri kuzviita ndichidavira. Why? Because hakuna umwe anogona kundiona. Vanhu vanogona kundiseka, vanhu vanogona kukusiya, vanhu vanogona kukuisolata but kana una jehovha you have majority kana jehovha anewe rega nditi kana iwewe wasarudzwa najehovha kunyange akakurega une zvese pane zvese ndinofarira sanza inoteera kwanzi ndinomusimbira jesu ndinokutsvakai ndinokutsvakai Rapai moyo wangu. Pane imwe nguva yoona kuti une ronda mukati memoyo, wasiiwa une ronda, ronda racho harisi kurapika, hapana anogona kuribhandecha, hapana kunyange counseling haisviki pakadaro. Ronda rekuti usiku unonzwa kuti ronda iri rinondibaya, hapana anogona kurirapa. But let me talk to you my brother, my sister, kana Jehovha akapinda mukati meupenyu hwako ndiye anorapa mwoyo, ndiye anorapa maronda, ndiye anorapa zvinorwadza zvemwoyo. Kana uchinge washaikirwa, kana uchinge warasikirwa nemudikano wako, vanhu vanobata maoko, but Jehovha anobata mwoyo. Ndiye tsime, haleluya, ndiye tsime reupenyu. Hakuchina umwe mubatsiri apa, ndopada apa, nokuti ari kutaura kuti kana mangondirega hapana kumwe kwandinoenda vamwe vanoti kun'anga vamwe vanoti wakoprofita kana zvavanetsa vane kwekuenda but ini ndinoimba nemi hakuna umwe hakuna umwe mubatsiri kunze kwenyu jehovha musandipfuure tenzi pamuchadaidzawo vamwe tenzi musandipfuure ishe tomutendai pane nguva yatinomboremerwa baba nyange hama hadzigoni kusvika padyo dzoderai padyo mutibatsire munhu wenyu aremerwa baba honai awira pasi vanhu vamuseka vamusema vamwe mavaitira wani nhai shangamire murangarirei murangarire mukati meumambo hwenyu Apo maidaidza vamwe, chimudaidzaiwo mumupe chishuwo cheupenyu muzita raJesu tanamata. Amen. Apo madai.